Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu, asi handizivi kuti Mwari vanombozvifambisa sei. Ndaimbovawo munhu ainge achiseka shamwari yake nekuti aingova munhu uya wekuti aingotevedzera zvekuchechi nguva dzose, angori kuchechi, but iko zvinozve ava emillionaire, akaroorwa nemurume wake, he is a millionaire. Mukoma, handingambokunyeperei, ndaigara ndichingomuseka shamwari yangu, my best friend, shamwari yangu yepamwoyo, pari zvino ariko kumhiri kwemakungwa. Saka aiva munhu wekuti pose paanenge ari anenge aine kabhaibheri kake muhandbag, uye aipfeka mazigusiketi aya matsigama ndinge ndichikuroora, uye zvekare aingoti pose paanenge ari anenge achingonyora mavhesi ebhaibheri, kunyange muri pakutoita nyaya makagara. Ndaizototi asi nhai vasikana, even nepatinenge tichingokurukura mune muchingonyora mavhesi emubhaibheri chete. Ndakatogumisidzira ndava kumuti my pastor. Saka ndakatombomubvunza nerimwe ramazuva kuti saka iwewe, when are you going to lose your virginity? Zvinova zviri zvinhu zvakamubowa. Ndakamuseka ndikati you are going to reach 25 whilst you are still a virgin. Isusu vamwe tava kutoziva kutoti chii chinonzi kusika bonde nemunhurume. Vamwe makazvarirwa kuti munge muchizofa muri mavhejeni, manje muchakomba, nekuti mukadzi kana akangokura asina kurara nemunhurume zvinozonetsa kuti kumhandara kwacho hunge huchizobva. So it was mugore ra2015, nhasi uno mugore ra2025. Iye anogara kuToronto kuCanada. Akaroorwa nemurume wake kuNigeria, a Canadian pastor, ava millionaire. Inini ndichiri kuno kubudiriro ndakaroorwawo nemurume wangu uyo ainge achimboshanda achiita zvelogistics. Zvino angogara pamba. Musi wandakaona murume wangu achinetsana nemwana, ndikati mwana ari kuchemera foni, chii chiri kuitika? Kunotarisa kudai wanikwe kuti ainge achibvutira mwana foni, apa mwana anenge achida kuona makatuni, iye anenge achida kutamba bhora, kutamba zvimagemu zvebhora. Murume mukuru ane chimwe apu chaanofarira chinonzi Dream League Soccer pafoni, anenge achitamba bhora. Apa inini basa rangu ndiroro rekuti ndinoswera ndichitengesa magaka, mavheji neairtime kuti ndiwane zvekudya. Apa ndinoti kana ndakazvitarisa ndinoona kuti ndatongovawo chiseko hangu chenyika nemanakiro acho andakaita. I don't even deserve to suffer like this. Neshamwari yangu tainge tiri shamwari dzepamwoyo kubva tichiri kuhigh school. Wandichati tariro neni takangopedzerana A-level. Inini ndakabva ndachizosarudza soft life because ndakaona kuti ndike ndichiramba ndichienderera mberi nechikoro, it was going to take too much of my time. Ndakabva ndachizotanga kudanana nevakomana vainge vari mahasla, vainge vaine mari, uye zvekare ndaitawo zvemaInstagram izvozvizvi. Ndokubva ndachizotanga kuwirirana nevamwe vasikana, vamwe vainge vakaberekerwa mudzimhuri dzine mari, vari maslay queen. So iye Tari paakaona kuti ndozvandainge ndava kuita, she started distancing herself kubva kwandiri, social distance chaiyo. Akabva angoramba achingoenda kuchechi, akabva atanga kushandira imwe non-governmental organization, akabva achizopiwa scholarship. Ndikatomuseka ndikati nhaiwe Tari, unopenga, unoreva kuti ungatoti ndapiwa scholarship yo uchiendeswa kuKenya. kuKenya unombokuziva here kuti kutori nenhamo yakadarika yekunoku kuZimbabwe. Saka ainge apiwa scholarship yekuenda kuKenya kuti ainge achienda kunodzidza theology. Ndakaseka kuti sure theology ungatofambira kuenda kuKenya kunodzidza bhaibheri, basa racho uchariwana kupi mushure mekunge waita degree rekuziva bhaibheri? Saka ndainge ndichingoti ari kutambisa upenyu hwake achingodzidza zvinhu zvisina basa. Saka akazoenda kuCanada muna 2019. Paakaenda kuCanada, she was not even sure kuti if she was going to make it to Canada because
aitoti shandinamatire because ndinokwanisa kutongotipotewa because I'm just trying. Kunyange vacho avo vakamubetsera kuti ange achizoenda kuCanada, they did not even give her a guarantee. Vakangomuti we are just going to sponsor you kuti uye kuno, but we are not sure if it is going to work out. So mukoma akaendako kuCanada kwekuya, ndainge ndichitomuseka ndichiti uyo anodzoka mai manje kuenda kuCanada kunonyengetera here. Sezvisinei mukoma handina kuziva hangu kuti mwari wake ainge atori kusaidhi rake, uye handina kuziva kuti iye ainge atoripo pakutotsvaka ramangwana rake rakanaka. Ini chandainge ndichingoda malikes paFacebook, kutaura nevarume vachinditumidzira mari, ndapedza kutumidzirwa mari ndobva ndachizovabloka. So mukomanashi ndainge ndichidanana nevakomana vakawanda, but ndakazotanga kudanana nemukomana uyo wandichati Brian uyu ainge ari mukomana watariro. Kunyange ipapo paakazoenda kunana Canada, kunana Kenya achiita sei, vainge vachiri kudanana. Saka iye aita zvokutenga motikari achitengesa, ainge aine maconnections kuBeitbridge uko. Pane nguva imwe yekuti macivil servants vaikwanisa kuburitsa motikari kubhodha, saka ndo madhiri aaita. Aitsvaka maticha oenda nawo kubhodha, vobva vaburitsa motikari dzedze, vobva vabhadhara maticha aya. Saka iye Brian uyu akatomboniti ndoda kuti unge uchiita course yehairdressing. Ndikatomboramba mukoma, but akaramba achingonditi ita kani course. Ndokubva ndatanga kuita course yaye yehairdressing, achindivimbisa kuti ainge achazondiitira saloon. Akati ndichakutsvakira mari, then you will have your own saloon baby. Apa Tariro akazosvika pakuzviziva kuti ndainge ndava kutodanana neboyfriend yake. Fast forward akabva achizoretrenchwa mainge muri mugore ra2021. Mukoma kupera kwakaita basa ndopa ndakaona kuti upenyu hwainge hwakaoma, because murungu wake akangoti ndakutengesa zvinhu zvose zvandinazvo, maproperty neizvozvo zvemacastles and dealership nematrack. Kwava kutoenda nemhuri yake kumhiri kwemakungwa. Tikati zvimwe kuda maybe baba vekwangu, sezvo vainge vachizivana nemaagents akawanda, vainge vachazokasika vawana basa. But mukoma zvinhu zvainge zvakaoma. Kalife kose kaike katainge tichirarama kaupenyu kainge kakanaka, zvekuti taitoenda totombonospenda time kunana Pablos tichinakirwa ine nemurume wangu. Zvinhu zvainge zvakaoma mukoma. Kusvika pari nhasi upenyu hwakaoma. Handina kana kumbogara ndakafungidzira kuti ini chaiye munhu aienda kugochi each and every weekend. Nemurume wangu taienda kugochi Saturday neSunday, taitoenda tonobraya nyama yedu. Kunyange tikazodzoka zvedu tichizodyira nyama yacho pamba, but taitoenda kunogocha every weekend. Kana ndikatarisa life yacho mukoma yatiri kurarama, pari zvino ndiri kuita basa rekutengesa majigi neairtime. Iye murume uyu anomuka na10 am, dzichinoti 10 am ndo paanenge achiburuka pambedha achindibvunza kuti panenge paine chikafu here. Ndikutoda kutomusiya, but ndinotya kuti vanhu vachati ndakaroorwa mushure mekunge ndaroorwa, because akandibvisira mari, akatengesa motikari dzake 2 kuzonondiroora kwaakaita nekuzochata kwatakazoita. Saka ndinotya kuti vanhu vanozongoti mushure mekunge ndaona kuti atambudzika ndokubva ndachizomusiya murume uyu. Saka zvakazoitika mukoma ndezvekudai. Mwedzi wadarika uyo ndakati ndiri paFacebook, Tariro akabva aposta paFacebook akabva ati thank you Lord for blessing us with our new house #Toronto living #faithworks. Mukoma ndakaita sekunge ndichafenta. Iyo imba yacho manakiro ayakaita, imba yacho kitchen yacho kani kuita kunge muhotel. Apa atori nemwana uyo waakazvara. It was last year I think. Akaita wedding uko kwavanoti kuNiagara Falls. Ndinongogara ndingori paprofile pake ndichingotarisa, and iye haana kana kumbogara akandikoka. Ndakamubvunza akangonditi takangoita a small wedding, but ini ndinoziva kuti akandivharira zvake panze nekuti ndakamupfimbwa nemurume uyu wandigere naye pavainge vachiri kudanana, because akazotongo find out kuti ndo zvakaitika.
akati iye zvake akandiregerera akanditi I have forgiven you chichichi, it would disturb me in my walk with the Lord, but ndiri kurwadziwa mukoma because murume wake anoratidza kutoti atori nemari, vakatotenga motikari dzavo dzakafanana maTesla, vachiti ndo zvavainge vachida kuzvipa zvipo for being able to buy a house. Can you believe it mukoma, kuti you gift yourselves with 2 brand new cars nekuti matenga imba chete? Saka ndichine nhamba yake, ndinogara ndichingotarisa profile picture yake zuva nezuva nemastatuses ake, asi ndinotadza mukoma, kunyange ndikada kunyora message kuti ndige ndichisenda, kunyange ndikarekodha so kungobaya pakanzi send paya ndinoshaya kuti ndoita sei, ndinobva ndadelita. Saka izvi ndo zvandakanga ndichifunga kuti ndinge ndichiita. Zvinoita here kuti ndimunyorere message yekungoti hey sisi muri sei, ndinokumbirawo ka $200 kuti ndinge ndichimbowanawo kana zvekudya for just this week. Ndinozviziva kuti munhu ane moyo wakanaka, munhu anokwanisa kundibatsira because ndinoona sekunge anotombopota achibatsira vanhu paFacebook. Ndakatomboona comment yeumwe mukadzi, handizoti ihama yake here kana kuti, but akangobuda musaga ndokubva atongonyorawo comment papicture yake akabva ati thank you for giving me that $500 when I was in need of my son's school fees. Asi inini manje ndakambota ndoita sei, because kumashure kwose uku ndainge ndichiti ari brainwashed nechitendero chake ichocho cheChristianity, ndichiti she is styleless, hana style. Isu taitozviona sekunge ndisu tinotorira zvekudaro, but ndinoti kana ndikazvitarisa ndikamutarisa just mapictures ake, picture remunhu rinotokuonesa zvakawanda kuti munhu uyu kauyu ari kudya achiguta. Vamwe mukoma tava kungorarama nemafilters chete. Ndikuda kuenda kuCanada, saka ndanga ndichitarisira kuti kana ndikakwanisa kuwana visa, kana akandibatsira kuti ndiwane visa kana caregiver anything, then ndikasvika I am promised kuti I am going to be a changed woman. Ndichange ndichizoshanda kana kuri kumushandira nemoyo wakachena, kana kutoenda kuchechi ndinenge ndava kutoendawo kuchechi yavo, kana kumukumbira ruregerero, asi ndinonyara because I feel as if I am her enemy. I don't know if you can understand me. Dzimwe nguva ndinoda kumbomutumidzira message. Pane message iyo yandakaseva yandainge ndakanyora kuti hey Tari, ndinozviziva kuti ndakakukanganisira, but now kana ndikakutarisa I see you as my big sister and I respect you a lot. Kana paine chandingaita kuti ndinge ndichikwanisawo kuuya ikoko, please ndibatsire. Kunyange hangu ndikanzi ndinouya ndichizokushandira samaid wako, handina kana basa nazvo. Kana munhu ake anongonzi anongoshanda basa rekugeza mawindo chaiwo, mawindo ako, chandiri kungoda kungotangawo patsva. And mukomanashe, that is what I really need from her, because I feel as if she is my window of opportunity. Kune vaya vanoti ko kana ukazosvika ikoko ukamutorera murume wake, handingambofi ndakaita zvinhu zvakadaro zvekare, wink wink, I will never do that. Saka handizivi kuti ndoita sei. Ndiri munhu ane pride, because dai ndainge ndisina pride ndingadai ndakakwanisa kutaura naye paWhatsApp, handitombozivi. Saka ndiyo nyaya yangu yandiinayo. Ndinoda kuti munge muchindipostera nyaya yangu. Handina kana plot, handina kana imba, handina kana musha mukomanashi, kana account yebank handitomborina. Ndakatongoroorwawo nemurume wekuti anokwanisa kungoswera akatongorara zvake omuka na 3 PM obva ageza, okuisira message paWhatsApp kuti saka usiku tiri kudyei, kana kutongoti ari kuuya kuzotora mari yekuti ange achizoenda ozonotenga nyama kubhucha, otozosvika kumba iwewe munhu atobika sadza. Handina peace, handina anything. Asi kana ndakatarisa Tariro ane peace, ane mari, ane murume wake uye ane future. So handizivi, ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hei, pakaipa. Hanzi ndipeiwo maadvices kuti ndingazvifambisawo sei. Chandanga ndiri kuda ndechekuti ndinge ndichikwanisa kutaura naye Tari uyu, kana ndataura naye ondibatsira kuti ndinge ndichikwanisa kuwanawo visa rekuti ndinge ndichiendako kumhiri kwemakungwa ikoko kuCanada. Ameno, kuti angabvuma here iye Tari uyu anokwanisa kuzvibvuma here, considering the fact yekuti makamutorera boyfriend uyo murume wamunoti ndiye wamugere naye, because iyewo semunhu wenyama achatanga kutongorizina kuti ipo paya pandainge ndiine mukomana wangu achishanda basa rakanaka, achiita zvekutenga motikari, achidziunza muZimbabwe aine tumari twake, then ndokubva wachizonditorera mukomana wangu. Now nekuti ava kutambura ndopawava kuti wava kuda kumusiya. Ameno, ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Maybe kana kuri kunzwo zvikaita motongozamawo kuti muitewo course yecaregiving, then you try to do it on your own. Moendawo kuCanada ikoko. If you are going to fix your relationship naye Tari, then you fix your relationship, but mazviendera mega kuCanada. Ameno kuti munozvionawo sei muri yeZimbabwe. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana makadii zvenyu. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ivo amai vangu nababa vakashandisa umhandara hwangu kuti vange vachisimbisa urombwa hwavo mushure mekunge kumusha uko gogo vabatwa kuti vainge vakaromba. Zvinhu izvi pazvakaitika mainge muri mugore ra2022 ndo pazvakaitika. Saka gogo vangu ivo vaita zvekung'anga, but zvaitozivikanwa kuti gogo vaishandisa imwe tsvimbo yavo, but tsvimbo iyoyo hanzi pairi ndo pagere chikwambo chacho ichocho chavainge vachishandisa mukunobatsira kwavainge vachiita vanhu. Saka chikwambo ichi chakabva chachizopanduka because zvakaitika mukoma ndezvekudai. So gogo ava pavakaenda vachinosimbisiwa neng'anga yavo kuti vakwanise kuwana macustomers, vakabva vachizonzi vaifanira kuti vange vachisarudza pakati pevana vavo vasikana kuti wavainge vachida kuti ange achizoita mukadzi wechikwambo ndiani. Saka ivo vakabva vachizonoita hundyire because vakasarudza vamwe vatete avo vandichati vatete Messi, not a real name. Saka vatete ava mukoma vainge vaine laki rekuwana varume vane mari, but ipapo vainge vakavagadzira zvekuti kunyange murume akauya achiti anoda kuvaroora vaibva vatorambana nemurume iyeye. Saka vatete ava vakabva vachizoendawo kumhiri kwemakungwa, then ndipo apo pavakabva vachizoita hundyire gogo ndo pavakazototengawo purazi because vatete vakazotanga kufambidzana nemurungu uyo akabva achizovaroora. Saka zvavakazoita mukoma ndezvekuti vakabva vachizonodzimaidza chikwambo icho chavainge vachishandisa. Saka chikwambo ichi uku ndo kudzimaidza kwacho kwavakachiita. Zvinonzi vakanovezesa chidhori chainge chiri chidiki but chiri chechikadzi, chitori nemazamu uye zvekare nesikarudzi yemunhukadzi painge pakatoborwa buri. Saka icho chaizoti kana chichida kuenda kunorara natete chaibva chachizoenda chobva chachizonorara nechidhori chiya chichifungidzira kuti chiri kutorara navo vatete. Izvo vatete vainge vakatozvigarira zvavo vari kumhiri kwemakungwa nemurume wavo vakazotoita vana vavo. Saka zvinhu zvichizonopanduka manje muvhileji imomo makachizouyawo vanatsikamutanda vakabatirwa nyoka dzavo dzavaishandisa plus chikwambo chavo chaivachengetedza chakaramwa chikati unishuwa iwewe kuti ungandirarisa uchindibooresa chidhori iwewe. Saka zvinhu zvakatanga kuoma mukoma
pamba. Dzimwe nguva taikwanisa kungoona kana zvimumvuri zvichifamba kumadziro pakatombonyorwa zita rababa nezuva ravainge vachifanira kuti vange vachizofa. Saka veukama vakazongofamba, hapana chandainge ndichiziva hangu. Then ndikabva ndakatorwa ndikaendeswa kune imwe n'anga. Ndakabviswa umhandara hwangu netsvimbo yacho iyo yomukoma. Hazvina kumborwadza, hazvina kuita sei. Ndakatorwa ndikaradzikwa pamhasa, ndainge ndisina kupfeka, but pakangotorwa jira ndokubva ndachizofukidzwa jira riya nemazambia. Ndikabva ndanzi ndike ndichivhura makumbo angu. Gogo vangu vainge vakangopfugama vachingochema zvavo. N'anga iya yakabva yachizopfugama iri pakati pemakumbo angu, yakabata tsvimbo iya, ndokubva yachizotanga kubaya-baya nhengo yangu, ichiibaya netsvimbo iyo inoshandiswa nagogo vangu pakunorapa kwavanoita. Yainge yakazorwa mamwe mafuta, ndokubva yangotsvedza, haina kutsvedza ikapinda zvinoenda kure, ndokubva ndatotanga kutobhilita. Saka gogo vakanzi vange vachiuya kuzonanzva ropa iroro. Vakatoya vakatoisa musoro wavo pasikarudzi yangu, vakatanga kutondinanzva. Ndo zvavakaita izvozvo gogo vangu, ndokutogadzirisa kwavakaita chivanhu chavo. Saka zvinhu zvinondirwadza mukoma kusvika pari nhasi. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvimwe zvinhu zvinotyisa, zvinotyisa, asi ngatisamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndo zvakaitikawo izvi kwandiri. Pakaipa. Let us try to assist her in the comment section.